Mukomanash, Tukumbra Kutikana Mukaposta, please chinjai voice yangu. I'm just asking for advice from you and also from your followers. I don't know, Kuti, should I continue with this relationship that I am in? Kana kuti hondo dzacho ndiri mwana mudiki kwadziri. I'm a man who is aged 25, ndine mwana wangu 1. This woman that I am dating, ane 30 years, she has never been married, anaombogara aita mwana. So when I introduced her kuna sekuru vangu, he advised me kuti ndinge ndichisiyana nemusikana wangu uyu. But inini mumwoyo mangu, I love her so much. Sekuru vangu vakandi accuse vakati the only reason why you love this woman is because munhu ane mari dzake. But mari dzacho hadzisi mari dzake as such because iye baba vake ndo vane mari. She has a very beautiful car and also anotongogara pamba pevabereki vake, but the father vane sangano ravo riri. Oh, please apo pandataura nyika yacho, just say kunyika yevatoro. Saka vane chechi yavo kunyika ikoko kwevatoro. But the reason why I love her, it is not because ndinoda mari yake kana kuti ndoda kuzochengetwa nemari yemukadzi, but I feel as if vabereki vake vakamuramwa kuno kuZimbabwe because the father, the mother and siblings vese vane mapepa ekunyika ikoko kwavari. But uyu, since she is their firstborn, they have just abandoned her kuno kuZimbabwe. They only send her money. Mari vanomutumira, a lot of money yavanomutumira. Sometimes pamwedzi, they can even send her $1.5 just for expenses. We are not even talking about my rentals because pamba pavo pane maloja, I think pane maloja 5 anogara mu main house. Here she just uses a spare room and they just share the living room and the kitchen. Saka they don't even count mari iyoyo yemaloja. Vanongomudza kuti mari iyoyo you just use it to maintain the house and the stuff. Saka she has a lot of money. But the problem yazoita kuti ndiuye pano, I am asking for advice kuti hondo dzacho kana ndikati ndiri kuda kudzirwisa, will I be successful? Because according to my uncle, after taita introductions, ivo vakabva vati munhu uyu, it shows kuti mukadzi wechikwambo, and the more yaucharamba uinaye unokwanisa kuzosangana nemaproblems. Because after we met, inini I never thought kuti musikana uyu anokwanisa kuzondida because of the way yekuti I don't have any good financial background. Nyangwe panzvimbo pacho patakasangana, takangosangana in a very funny environment. Takangosanganawo musupermarket. I don't even know kuti what I was doing in that supermarket because itoriwo supermarket inodhura. Then ndikangomu approach. Funny enough, akabva atondipawo namba dzake, tikabva tatanga kutaura tikadanana. The day that we had patakasangana doing sex for the first time, a strange thing happened because ndakati ndichitanga kuda kunosangana naye ndiri pamusoro pake. Kumashure kwangu uku ndakangoona mumvuri pane chinhu chakangoti mvee imomo muspare room make, zvekuti pandakatarisa ndakatoshamisika kuti pane chinhu chandaona apa. But that thing pandakachiona chikabva chaenda nekuwindo chikaita sekunge chenge chabuda nekuwindo. Iye akati what are you looking at? So semunhu wekuti ndainge ndazviudza kuti apa ndazvibatirawo munhu wangu asiri weclass yangu, I just lied to her akati no I'm okay. Ndokubva taramba tichiita bonde. But whilst we were having sex like that, kumusana kwangu I heard kuti ndainge ndichitsvanzvadzirwa nemaoko, zvezvo kuti uri kunzwa kuti
tiri kutsvanzvadzirwa nemaoko, but it was as if maoko ainditsvanzvadzira ainge ari maoko madiki diki, like maoko ekamwana kacheche. But I just continued because I didn't want to spook her, because maybe she would think kuti inini pane zvimwe zvinhu zvinotondinetsa. Saka I kept on having intercourse naye, but nhengo yangu yainge yava kurara because of kutsanzvadzirwa kwandinge ndichiitwa kumusana. Then suddenly ndakabva ndanzwa kuti, you know that feeling yekuti unonzwa kuti there is a presence, you feel kuti there is a spiritual presence. At my back I could feel kuti there was a man ainge akwirawo pamubhedha. So this man was also trying kuti ange achisangana nemusikana uyu pabonde, but aishaya nzira manje yekuti pakati pemakumbo pemusikana uyu wandainge ndichisangana naye pabonde, kuti pakati pemakumbo ake ndepapi, because he couldn't see kuti ndini ndainge ndakamubloka. Ndakabva ndanzwa kuti ndaijungwa kumusana kwanguko nenhengo yechirume. Ndakatonzwa kuti iyi inhengo yechirume yakatomira iri kundibaya-baya kumusana. So ndakambovhunduka kudai. So musikana yakati, what is wrong with you? Kuchiko chiri kumboitika kwauri? Ndikabva ndapretenda kuti I'm okay. After ndapedza kuproducer, I didn't want to have any more sex with her because ndakudya. Throughout the night I couldn't sleep. Ndaidikitira, handina kana kumborota anything, but iye aingondimutsa kuti, baby, what's going on with you? Because uri kudikitira. Ndaita kudikitira like munhu adirwa mvura. Pillow yandainge ndakatsamira yakapedzisira yanyorova. I took my t-shirt ndikabva ndazvitoisa pamusoro pepillow iyoyo because it was so wet, sekunge painge padirwa mvura. Ndikabva ndadzokera zvangu kumba. Ndavakumba, inini I share my room with my brother. Saka aiti usiku paya ndaiona munhu achindisungunutsa zvehasha zveshe. Pandomuka usiku kuti anenge atobatidza light kubva amira kure neni. Ndomubvunza kuti ko chii chiri kuitika? Iye aibva andiudza kuti you were manifesting, wanga uchita like munhu ari demon possessed. Saka wanga uchitaura iwe uchiti siyana nemwana wangu, ukasasiyana nemwana wangu ndokuuraya. Ende wanga uchipindudza maziso zvokuti ichi cheblack ichi chepaziso changa chava kusatooneka. Ndanichingoona maziso ako akaita white, so I was scared. Ndatombozama kudanidzira but hapana anga achindinzwa. That is why I'm so scared nezvinhu zvawanga uchiita. So mukomana inini ndiri munhu kuti ndakakurira muPentecostal. I don't believe muzvinhu zvekuti you go kumapostori or you go kuenda kunotsvaka help kun'anga. The reason why I have decided kuti ndiuye panapa is because I have tried to fast. Me and this woman, we have tried on a side. When I am fasting, she also goes on this thing yekufasta. Iye yake, since her father vane chechi yavo yechipostori, she has tried kuti ambofamba, like even mumagroups, anojoina mumagroups echivanhu kana magroups iwavo anenge akanzi miti whatever. Then she has tried to use maremedies acho anodiwa. Inini zvangu I'm against zvinhu zvakaita seizvozvo, but ndava point in my life whereby it is a matter between life and death. It's either I have to try to kuti ndinge ndichimboshandisa zvinhu izvozvo kana kuti this relationship inopera. So I'm asking for advice, especially from vanhu vakaita seni, kuti is it okay if you are a Pentecostal kuti unge uchishandisa zvinhu zvakaita sana J's fluid nesalt dzematombo, because tanga takambonzi we have to use zvinhu izvozvo tiri tese, because iye ndega ari kuzvishandisa izvozvo kuti unogeza neJ's fluid for mazuva acho anenge akanyorwa mumagroups. So she told me kuti the reason why this spiritual battle we cannot defeat it is because inini handisi kushandisa zvinhu izvozvo, because I don't believe in them. On her side, I wanted her
to tell you her own story, but she is reluctant kuti ange achitaura nyaya iyoyo, but she knows kuti inini ndiri kukuitirai this audio. I wanted you to hear the story from the horse's mouth. When I told her zvandakasangana nazvo from the day ratatanga kuevha bonde, she then opened up zvinhu zvainge asina kundiudza at first. She told me kuti ever since high school hakuna mukomana aimbomunyenga, even mukufamba hakuna mukomana anombomunyenga. It's either kana achifamba anongonzi mother murisei, even nevanhu vakuru kwaari anotonzi mother murisei, vangava vari vanhurume kana kuti vanhukadzi. Even ndichifamba naye vanotonzi mother murisei, but she's still a young woman. Haana body hombe. At her age unokwanisa kutofunga kuti she's 27 or so, but mukufamba anongonzi amai murisei. So she told me kuti haana kana kumbogara anyengwa since high school. Then the guy akazomunyenga avakufa asiti, that guy akazongofa, akangomuka akangofa while he still was in bed. They were actually planning kuti vange vachitororana because the guy vanga vakatoenda kuma introductions the time yekuti baba vacho vainge vambouya kuno kuZimbabwe, but the father anzi havana kana kumbofara nazvo, vakangoita zvekungopretenda so that because uyu mukomana uyu anzi ainge auya nehama dzake just for the introductions kuti we do want to marry your daughter, sezvo vanhu ava vasingagare muZimbabwe. So they wanted kuona kuti madates acho vangaseta madates zvarini. So the father only pretended because vainge vasingade kukoza an embarrassing scene for vanhu vainge vauya. So the guy after vaita iwawo maplans avo, mazuva acho ava kuda kuapproacha ekuti vazodzoka because the father had agreed kuti you'll be back in Zimbabwe, but vakabva vapostpone madates aya vakati I'll be back, I will tell you, and he never gave them a response. Kusvika mukomana uyu azofa, mukomana uyu anzi akangomuka akangofa, but asati afa airota hope dzandorota idzi. And now musikana wangu uyu, inini when I have these nightmares on her side, she used to have those nightmares asati atanga kushandisa muscles and majes fluid. Wow. In her dreams aiti anorota baba vake vakasunga mukomana uyu akafa kumbo, vanenge vachimudhonza. Ini nemusikana uyu anzi tinenge takamira parwizi, but the water will be so black that you can't even see kuti kuzasi kana kuti rwizi rwacho rwakadzika sei, it will be black. Isusu tine chitsvaka pekuti tikwanise kucrossa on the other side, because she told me that on the other side it will be green all over, it will be green all over. Hanzi kune mombe dzakawanda dzinenge dzichitofura as if mombe idzodzo dzinenge dzakatimirira. But what happens is that patinoda unotsvaka hanzi tinoona kamwe kabridge, but kabridge kacho kanenge kari narrow, so narrow that we cannot walk side by side. Panotoda munhu anenge achifamba one by one. Hanzi baba vake vanobva vasvikawo vachiratidza kuti vanga vachimhanya kuti vakasike kuti vatitangire kucrossa rwizi iroro. Pavanosvika pakabridge kaikaya, ivo nechitunha chavo chavanenge vachidhonza, but chitunha ichi ndechemukomana uyauya akafa uyauya. Saka hanzi vanenge vachiita zvekuchidhonza netambo, votanga kucrossa kabridge kaikaya. Saka pavanenge vachicrossa kabridge, hanzi kabridge kaya kanobva karemerwa kobva kawira mumvura, ivo vobva vatodisappear. So I don't know if kuti hope idzi, does it mean kuti if I continue with this woman, am I going to suffer the consequences? Like my brother told me kuti ndaimanifesta ndichiti ukaramba uine mwana wangu uchafira mahara. But the thing is, musikana uyu mukoma ndinomuda with all of my heart. I know kuti people they might judge me kuti ndinomuda
because ane mari dzake, anotumirwa mari dzakawanda nevabereki vake. But I feel as if kuti I'm the only one who is there for her. As I'm speaking with you, akatogara panext neni. We are actually sitting in the car because I've told her kuti I'm going to do this audio after umwe mukomana wandoshanda naye andipa namba dzenyu mukomanashi. So I told her kuti let me just give mukomanashi this voice note newewo wakateerera, so that mangwana you won't think kuti ndakunyeya kana kuita sei, because what is happening now ndezvekuti mari yaanotumirwa haishandi kana anything. Sometimes anokwanisa kutumirwa 1.3 US ichibva kuvabereki vake. But if I tell you kuti we used to think kuti munhu wekuti ane wasteful expending, but whenever mari iyoyo ikauya takaronga, because I used to do a budget for her kuti you have to use this money for this and this and this and this, and see kuti mari iyoyo inogara here mumba. But patakatanga kuita zvekunyora budget for her groceries and for her everything, takatanga kunetsana zvezvekuti tomorrow she's going to receive her money. Tinotombomarana kutomhanyisana mumba zvekutoti sometimes anokwanisa ngokutsamwira ototora bhegi rako otokandira bhegi rako panze. But the issue you won't even understand kuti muri kunetsaranirani, like patakazoramwa zvekuti we are no longer going to budget for this money, because takanotice kuti tikaita budget for that money tinotanga kunetsana, even though the budget is not like ndechida kushandisa mari yake, just a budget yekuti zvautumirwa mari yako iyi chiishandisa zvakati tione kuti inoshanda here. So if we do that, relationship yedu inosangana nemascandals akawandisa. Like the last scandal yakaitika, the days were approaching yekuti ange achireceive mari, then ndakatoti titogeza. I told her kuti you know what, mari yako iri kuuya, sezvo uchicomplaina kuti mari yacho inopera within 3-4 days, 1.3 US dollars inenge yatopera, not counting mari yemaloja, because mari yemaloja she also use it for the maintenance of the house and her upkeeping. So I told her while to a bad thing kuti let's go down and sit down tione kuti tika breaka down mari iyoyo kuti mari yakati chashanda chakati, mari yakati chashanda yakati. We want to see kuti ichakwanisa here kuita zvacho zvatanyora papepa. Patakachipedza kugeza hatina kana kuzombokwanisa kunyora that piece of paper. Takangoisa that piece of paper on the table, tange takatogara mudining. So whilst we were speaking, I just asked her kuti hai zvatopedza kudya nditi can you please get me some water. Iye ndobva angoramba akangomudhura. Then I said, why are you angry? Kasi ndakubhowa here or something. Saka pandakasimuka ndichinotora mvura, ndakabva ndatoona munhu andikandira foni yake, akaita zvekunditema nefoni yake kumusana uko. Ndikacheuka ndikati ko what's going on, ko ndakuitei. Then we started to have an argument. I don't even know kuti argument yacho ndiani akazotanga umwe, tikatanga kutotukana. Mukutukana kuya ndatomudza kuti ndezvekwako shamari, ndakutoenda sara nezvikwambo zvababa vako. And I regret telling her mashoko iwawo. Even now she's listening, ndichitotaura this words kuti I regret kuti ndakamutuka ndichimuti sara nezvikwambo zvababa vako, ndaneta nekuramba ndichimbokubatsira. Iwo akabva amhanya ndobva anotora bhegi rangu ndobva arikandira panze. But zvakangoitika just for 2 days. Maria ikabva yauya because she was stressed. She went and blew that money. Akaenda akanogadzirisa motikari yake, akatenga zvimwe zvinhu that were irrelevant. Then the money was gone. Tikabva tatanga futi kudanana like always. So mari inongoshanda according to her. Kana iye achitaura anoti mari inongoshanda zvinhu zvandakatoona nemaziso angu. Mari inongoshanda imari yaanopiwa yemarentals. Mari inobva kuvabereki vake haishandi. So what hurts me, I know kuti I sound as if I am too ahead of myself, but I'm also speaking for her. Nemamwe mashoko aanombondiudza since iye
she's not willing kunge achikupawo audio yake, so I'm speaking on behalf of her. Chimwe futi chinorwadza ndechekuti her mom kubva zvavakabva muZimbabwe vakaenda ikoko, she has never returned to Zimbabwe, so it seems as if ivo vakangomuramwa like haasi mwana wavo. The father only came pandakakudzai kuti they were having these arrangements before the ex-boyfriend asati ashaika, and from that day they have never came to Zimbabwe. Kunyange kukaitika funerals in the family, they don't come, whether from the mother's side or from the father's side, they don't come, but they have money mari yakawanda, but they don't even bother to visit mwana wavo wavakasiya kuno kuZimbabwe. Recently kuna bamunini, the younger brother to my girlfriend's father, vakashaika, so the relatives vainge vakati he has to come no matter what, because vanhu vashaika in the family vawanda and they are not attending any funerals. But the father only sent a message vakabva vati, if my daughter is there, she is my blood. Kana aka-attenda that funeral, it means kuti ininiwo tinenge ndato attenda that funeral. So uyu musikana wangu uyu ndiye anotopinda bhizi rekuti kwaamai kukafiwa, she rushes there ono offer support. Kwababa kukafiwa, she rushes there over ano offer support. So please help me, muri yeZimbabwe, kuti should I continue with this battle? Because between us, inini nemusikana wangu, even though tanga tasarudza kuti come what may, with the love that I have for her, I'm ready nge ndichimufira, but we are now having a challenge iri kuti konanisa yekuti inini I believe kuti the blood of Jesus is the only thing that is going to rescue her kubva kuzvinhu izvi, but she believes kuti tikamboitawo tichifamba kumapostori ende tikafambawo kuvanhu ava kuti n'anga idzi ndivo vanhu vanokwanisa kutibatsira, saka we are having that struggle. So please mukaposta me and her, we are going to listen and also follow up in the comment section kuti toita sei. Is it because tiri vanhu vari kubhilivha mune zvinhu zvakasiyana here zviri kukonzeresa kuti tisawana a solution? Because even though she does pray, but she still believes kuti kana kuri kunzi zvinhu zvacho ndezvechivanhu zvinongopedzwa nezvechivanhu, because ane magroups ake akajoina, mamwe akanzi miti and sora whatever. So ikoko akaudzwa kunzi J's fluid, mukageza neJ's fluid nesalt ematombo, but inini I cannot use those things because of the way yandakakura and church yandopinda. It only allows kuti unge uchibhelieve kuti unoporeswa neropa raJesu. So I'm humbly asking for your advice, Mukomanash, and also from the advice inova komori yeZimbabwe, because my woman, I love her so much. Then the last thing that I want to tell you ndechekuti these manifestations is zvinoitika. Zvazvinoita ndezvekuti if I am in a room like kumba ndinogara nebrother yangu, we sleep in the same room. So if I start to have the manifestation, munhu wandinenge ndinaye in that room, kana akadanidzira for help, the people who will be in the next room cannot hear his voice. Saka I'm really asking for help. My brother akatondiudza kuti aenda kutotya kurara newe, because ukatanga kuita zvinhu zvako zvaunoita when you are sleeping, no matter how much I scream, makuseni patinomuka ndikabvunza whoever will be in the next room kuti nezuro makandinzwa here, while I was screaming for help, vanoti hapana chavanongonzwa. So please tibatsirewo muri yeZimbabwe so that we can be vanhu vekuti in the end they can get married. Pandati mari haishandi, zvakaitika ndezvekuti iye akambondipa mari patakatanga kudanana, akanditi this thing yekuti you drive my car yandakatengerwa nababa vangu, it is not a good thing for a man. So what I'm going to do ndezvekuti iwewe
mukungwavha kwako. Keep your money, then mari yako ikawanda ini ndokuwedzerawo, then unotenga second hand car, at least even ye 1.4 1.5 kunyange yakafa, then tobva tairepair, then you use your own car, so that I know kuti if I want to go somewhere ndinenge ndichidrivewawo nemunhu wangu, tikati its fine, ndikangwavha iyewo paakazotumirwawo mari nevabereki vake, tikabatanidza mari iyoyo it was close to 1.7 US dollars. So tikabva tanzwa umwe munhu inge achitaitengesa motikari yake, but mari iyoyo yakapera the night before tichiti mangwana tikutenga motikari. Amai vangu vakarwara in such a way yekuti handina kumbonzwisisa kuti vakarwara how. I had to take that money kuti ndinovatengera mapiritsi aidiwa and also kuconsulta the doctors. Mari yanda ndaseva on my side yakabva yangopera. Ukuwo musikana akabva angoshandisa mari yaya yaifanira kundipa, zvikabva zvangofharana. Then on my side ndiri munhu wekuti I try kuti even though musikana wangu uyu ari munhu wekuti financially she is stable, I try kuti ndiunganidze mari. Ndakamboraisa mari ndichiti I want to buy a phone. Ndenge ndaona phone yaita 350 US dollars. So I said I'm going kuti ndinge ndichiseva mari and I will surprise her. So ndaseva mari yangu yanga yakutopinda kuma 280 ikoko. Ndakatoti ndiri panze ndichitowacha hembe dzangu mubhaketi, ndakangosimuka phone yandaishandisa at that time ikabva yanowira mumvura, ndikaiburitsa ndikati regai ndimhanye nefoni iyi ndonoigadzirisa. Zvinosvika kwakanga zvikanzi phone yainge yadamage screen and also the touch, zvikabva zvachinjwa. Phone yayi ndakadzoka ndamudza kuti baby ndozvaitika, ndazoshandisa, I wanted to plan this surprise but it is not going to be a surprise anymore. Ndozvaitika, ndikashandisa phone yaya for 3 days ndobva futi yangu ita blank. I rushed back kunonetsana nemunhu uya kuti taraone zvaitika, and akabva atora phone yaya akaenda naye kuno mumwe munhu akati I want that person kuti anga achivhura phone iyoyo you think kuti ndakakuropa. That person akabva ati mvura yakadamage map yephone, saka we have to change 1-2 things pafoni ipapo. Vakachinja, I used more money kuchinja zvinhu zvacho. Tichidzoka kumba phone yangu tiri pachaji yakangochaja kusvika pa 10%. Haichatochaji, the charging system was dead. Ndakashandisa phone kutoti the money that I was supposed to use kuti ndinge ndichimutengera phone, ndichitengera musikana wangu phone, I used all of that money kugadzirisa phone yangu. So mukoma ndarebesa hangu nyaya. I just wish kuti dai anga abvuma kuti anga achikuudzai zvacho zvaakandiudza. Zvinhu zvaakandiudza zvinotyisa. Even pandakaudza sekuru vangu about this issue, vakatitora vakatigarisa pasi vakatiudza kuti zvinhu zvamunoda kuita izvi, one wenyu at the end of the day achafa, and I hope kuti wangu muzukuru asi iye achazofa, because it seems as if kuti iwewe vabereki vako pane zvawakaita pauri. So please help me, especially kuvanhu vanopindawo Pentecostal. What am I supposed to do in this situation? Ndoshandisa here izvozvo zvimasalts nemajuice fluid acho ari kuudzwa musikana wangu kuti ange achimashandisa. Please help me.